Saka munoti nemawarriors ari kuRwanda kutournament. Inini chandingoti dai wadzoka zvawo. Nekuti tikatarisa vanhu tingati vanhu 24 vari vakaenda vasina zvavari kuita. Ende pa24 wavo so far havana kana one atagoesa. Vese vakaenda vari 24 vari kuitei? Vanorohwa nemaneighbors edu eZambia. Saka pamwe vari kumaintaina magood relation nekuti Zambia ndoveri kuti pachibage. But kana vachirohwawo nemali, ndinoona kunge wari kutokanganisa ngavadzokeswawo. Kune zvinhu zvakawanda zvinogadziriswa munyika munomu. Mukaenda naChiremba Road mapotos arimo, mukatarisa apa pane mvura iri kungodzudzuka. Saka tikuti vakomana vakaita sana Rodi nana Runi ngavangodzoke wabatsirewo kugadzira zvinhu kuno pane kutoswera vachitamba zvavo ikoko. Izvi kuno kune zvinhu zvakamira plus mvura yakunaya kune minda ida kusakurwa ngavangodzoke zvavakomana. Aiwa, tinokutendai nemaonero enyu. Aiwa, tatenda nesu.